Rega ndidi ndione ndega. Ah, ah, ayo, ah, mama, mama. Ah, ah, mama, ayo, ah, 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 Ukaita seunondirambidza mwana. Ndiri kukupa mwana wangu ka iwe. Saka ndingaite kupereka mwana, kupereka mwana kuita kunga meno pamusoro. Aje, mama, ah, oma, nai, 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 ah, mama, kutopinza ruoko here nai. Ah, ah, eh, ah, ah, iyo, ah. Eh, eh, ah. Kwaba chii? Mama. Ndozvauri. Aiwa. Aiwa ndatomutuma ipapa apa amhanya peshe. Oh, apa pachi pamwe ka mama. Pamweni mwana ah. pamweni. Ah, ndatomuti amhanye mumashopu uko. Alright. Eh, zvimwe zvacho ndozvombopota tichituma tombosara tiri eh. vairi tomboti nyumwe nyumwe. Aiwa, ndizvozvo mama. Eh, unombotiudza isu mazera edu aya mukauya vana peshe vanenge vari nesu nesu ka mama zvazodai, mama zvazodai. Ndikati ganimboita mukuva nemukwasha wangu timbokurukura. Ndichimbokuvhunzawo uchimbovhunzawo mai wako ini. Ayo hayi ko ipapo ko panoshateiko mama? Ndizvozvo mwanangu ndizvozvo. Sure. Ah, kungoti makumbo iwayo ndiakuita achindinetsa kuti nditi kukura kuti nditi chinyi mm. but haa hapana apo zvakashata. Aiwa tinotenda. Inzwazve mwanangu ndafara wauya. Wauya waona ndiwo musha uyu. Eh chokwadi. Ndiwo musha ndini mai vacho wapeshi chaiwo. Shuwa. Eh, ndini mai wapeshi chaivo. Yeah. Asi pane chanda ndichida kuvhunza mwanangu, usazotore neimwe nzira isiyo. Ndizvozvo mama. But zvinotibatsira nekuti ukaona vanhu mauya kuuya pamusha sezvamaita kuratidzana. Ehe. Kuda kuronga musha ka uku. Aiwa, haa sunungukai mama koko inini handiti mama ndiri mwana wenyu. Ndizvozvo. Aiwa, sunungukai mama. Nyangwe neni wacho tisati taendera kumberi ndiri kutokuti wosununguke nekuti inini ndatoti ukaona ndatanga nyaya iyi kuda kutoti tisunungukane ini ndizivewo kuti mwana wangu uchazodini mangwana iwewe wacho nemwana wangu muri kuendepi. Ya ndizvozvo. Eh, wati zita ndiani zviya? Zita ndinonzi Tichaona. Tichaona. Eh, ndiri mwana wekwakufa akurambwe. Aiwa ndafara hangu mm. mwanangu asi uchindiona ndakadai ini ndane 30 years naivo na, na baba waPesha wotezvara wangu avo tezvara wako avo. Ora iye aiwa aiwa matochembedzana ka matochembedzana kutokura mwana eh chokwadi kutokura. Asi mu 30 years umu kwaiva kungotemura mwanangu kutemura mumba ndoda kuti nditi gwagwa handichanzwisisi mama Alright, mumba yemukati kwakuri kutemura nekuti isu mazuva atakazvarwa kave mazuva ano mavhurika ka ndizvozvo e, mavhurika mm. kungodai matozivana kuti madini madini nekusaziva mm. mwana anofunga kuti ndizvo mm. zvaaratidzwa mm. asi isusu taamo musystem tinotoziva kuti mm -mm, mm -mm. panozofamba nguva uchienda kutemura zvakadaro mukwasha inini nababa wako 30 years tikazvara mwana wedu one year peshi uh. Akatouya neraki peshi mwana wangu iye ndosaka usikuona andidi naye asi kwaiva kutemura sa ini ndati ndi ini ndikujekesere mukwasha wangu mm. Ndakutambira nemaoko angu mairi aya but ndine ndichida kuzivaka kuti imomo mukati mako umu mubhurugwa umu makamira sei mwanangu nekuti ndine ndichisingadi kuti vakuru vakati hanzi chii hanzi chii the stories should not repeat itself peshi ndiye ega mwana wangu one year ah. So history must not repeat itself kumwana wangu futi kuna peshi kuti mwana wangu pakukura kuzodini azonziwo mwana wangu atemura. Ah, no, ayo mama ipapo pamusoro ika ini mama zvingaite here mama kuti ndingabva ndakuudzai kuti imo mutirauzi macho makamira sei ko mama madzoka maita amai ka ah, dai wari tete ka pamwe mama ndo wataikurukura nawo nyaya idzi. Aiwa ndini ndatoitanga kuratidza kuti ndachisunungukako mwanangu. Orit zvinganetsa mwanangu ndichakupa mienzaniso yeruoko rwangu. Ah. Ndoda kuti uchiona zvikunwe zvangu zvese 5 izvi nemupimbiri uyu iwe chindichuzira kuti iwewe uri papi apa uri uku here kana kuti kuzvikunwe ah, nai mama zvinondibatsira mwanangu kuti ndizive kuti peshi aripi imba yenyu inomira here nokuti mangwana mangwana mauya tatonga mangwana mangwana mauya nditonga ndiyo nhau iyi iyi uri papi ah, mukwasha wangu pandati madzoka maita amaika. Zvingachibuda here mama kuti inini manje mama ndobva ndakuudzai kuti mama ndakadai kana kuti kana kuti ndakadai? Ndizvo zvandiri kuda kuti ndizive kuti mwana wangu ari papi. Imba isazoputsike mangwana nekuti ndozviri kuputsa dzimba idzi. Isusu kutogara pano kugarira nzara nekutochemberawo kuti ndikachada kudii, but unenge uchitonzwa kuti ah chimunya. Ah, ipapo mama pamusoro ndikubatei zvangu mama muromo. Ah, ipapo mama ndiregererewo, madzoka maita amai panondiremera mama kuti ndikuudzei kuti mutrauzi macho ndiri papi. Madzoka maita amai ka. Aiwa ndazvizwa mwanangu. Aiwa pamusoro aiwa ndinotenda nekuti ndaona pamwe kuremerwa kuti kuti uchandiudza kuti apa kana kuti apa. Rega ndidi ndione ndega. Aiwa mama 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 aiwa ukaita seunondirambidza mwana. Ndiri kukupa mwana wangu ka iwe. Saka ndingaite kupereka mwana kupereka mwana kuita kunga meno pamusoro. Aje mama mama nai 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 mama kutopinza ruoko here nai. Eh iyo eh eh Kwaba chii? Mama. Ndozvauri. Nai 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 mama. Eh eh Mazvita. Asi ndopaunoona kuti varume wakasiyana. Asi wauremerwe here mwanangu? Zvandaona. Ah, chipo unacho. Chipo. Ah, unacho mwanangu. Mochengetana mumarriage umu, unochengeta mwana wangu uchimubatsiridza wandi nekuti mubhaibheri shoko ramwari rinoti vakadzi kamudziyo kadiki diki kane chi kane noise unonzwa kuti wawawa but ndatozviona kuti even pesha akati wawawa haazvisi izvi handi nzara ba mwanangu aiwa hazviri nani wazviita hako tichaona chimira ndikuisire kakapu ketii mwanangu umboti svudu tii zvandaona mwari we arume akasiyana zvedi mai mwana kudai aremerwe here.